Don't is young Kenneth. Look at about Billy. Kenneth, Kenard. Ujue Lengo likaa sana sifanye mandera. Kenard is young. Daga wana ndio gara 2009 kwa Billy. Na saka dawa ndio gara. Dulu gara na chwari. So daga gara daga wana 24. Dishiri man shi gara. In 2022, I found after I knew I had ini anda lagi sabda. Di sini dasar bukan kata paling mau ini soal apa nih? Di sini orang soalnya dalam sih, akan tahu dia kata andi sih na bin dia muda, andi sih muda. Sekarang ini punya jangan juga sebagai muda. Kalau kita muda bangun saja barat jauh ya kayaknya mulai ada bantu kamu. Kalau tadi yang masa bukan dia kayak di mas. Sekarang mau buka sekali buka straight. Ini mau dia ada yang buka ini masih suami ini orang. Isya kata dia mata orang kita ini macam apa? Di 2023 masih apa ya panah? Saya pernah akan membayar dan 2024 January, it was 6. Akan muka dia baru ini dia dulu sampai dia bahasa bani mila ni mana waktu pun pasti pun ter. Di bapa muda usah baru mana mungkin sih. Nakala mana kerja kita buat itu ada. Katakan di share no witness nak mau. Aku yang mau witness. Kata andi tu uang das. Aku dasar bilang itu uang das. Sekarang masih kok kalau sudah buka sama witness, kalau gak dapat tambah, bisa nggak bisa. Kalau dulu ada doang, awal kau ya butuh apa tuh, macam. Jadi berat ya, telepon nggak apa yang berat berapa Januari 2025, akan apa yang udah. Jadi sudah sebentar zoom aja pun sebentar tuh yang masalah. Kemudian aja. Masih boleh dari mas. Mungkin mau, macam dia mau. Boleh pakai cerita. Kalau kualitas sama dia, ini makan bawa batu ini. Ini domboran ada berapa itu? Kalau kita akan dombo ini mungkin, domboran apa paling si bang deh, ini sekarang. Mungkin pakai apa kita mungkin itu ya, itu tidak. Itu tidak mungkin. Kita akan dibawa waktu siapa lagi? Oh ya, kita mungkin. Saya buat 2023. Karena masih membuat. Kita kaya apa? Kita kaya ini saja pakai aku. Ayo nak buat jadi jadi bos, orang pas baca nggak pernah bos. Karena ada anak pinjam dulu now. Di sisa kan dulu ini yang ini. Agak tua macam itu. Ada mungkin apa? Yo nasi udah bang. Apa nih? Boleh. Harus dibuat. Ini bangsuri itu. Ini sangat pindah, cuma ini tapi anak sabu neva. Anga itu tondoro wa sikuru mkuru aja sabu kwa muna 1990. Sangat tapi anjingui. Ndakawa ndikagara kwenguwa shumu pandazoita kubhosana ndakushanda kubhosana ndiri kuoshandisa kuti ndine nyaya nayo kozi ini andakobvira ndaita mudhano naye kana ndakanisa naye kana kwachi handizi kuti ndishiokuyoreraenda ndinobvira ndaenda kwachena gori rapera ndito ndakaziva kuti kwai kune daya asi handakupesa munhu handina kuziva ndakangoziva kwai kune daya but handina kupesa munhu uyezve kunozotukana naye kwamambo kwachena andakobvira ndaenda kwachena ishe wacho ndichandicho wakambodiona kwati andakobvira ndaenda kwachena asi muda uyu ndakaupiwa iwana uya kuchikoro anga kuchikoro kupafiyo
ndiwo unogara pabira namai yake. Inini munhu ndakapera sabhuku nekuti munhu asanga witness dzaarogara napinda handivaziva ana mugara ndavaona handimunyepera munhu kana ndiwo anotiziva here handivazivi asi ndinoonima mana ndakapera sabhuku plus this time around handisimbonima ndakabudisa vanhu pakudhaya vanaenda kubasa vana vangu vakugara maperi kwamai vangu chimwe chinhu chinotondishamisa nemukomana wangu. This is not the first time yaanotaura nyaya kuti tamai pangu baba kamai vangu nini wagwiriri chai akauya kune mabhanana ari kusaidi yerodi along the road itero chikoro akauya akati temai mabhanana akakusaona inyaya yabva kwamangomutasa nashe samanga nada ini ndamangati handisi kuenda kubasa pamazira zvakadaro ngavauye angaina mhashu vana mhashu brighton mhashu Mangara yanyu andele. handisi kumanga Ngono kuchadzoka pariya kuti saka boundary. boundary Indudai wadawana sababa. Zamewira nazo. handisombuira nazo. Answer those key questions. Dalirinde mberi. Kwani boundary makaisa waya musina kucherera. Yabo ndokwa muchadzoka. So that will proceed. waya handina kuenda ndega ndiye akanimangara pasabhuku sabhuku Justin tava taenda tese naye nasabhuku Justin gwiri tikaisa waya nasabhuku gwiri waya takasa tese tina sabhuku gwiri andakusai waya ndega handinambobvira ndaenda ndega ndikaisa waya iye ndiye akanimangara pasabhuku Sabhuku Justin akashayira. Kana mwana wake ulipo zvino anozviziva kwawe Uri vanhu iri mwana. mwana wacho akubara ari basa Unire sabhuku. Urumire yakuita sabhuku. handiziva nesabhuku asi ndakamara kanya sabhuku ulipo ndiye uyu mwana wake mwana wake takuzo second wacho ndiresponsible ndiye akanondifonera zulo kanditira kuti enda kudai wozi nandisiripo ndasazvizi saka ndauya kudai No, it's okay. So, you lose Wednesday china date there uswa 9 neno kuno You need to brush. Nipa wini sama densa bukosha ni kaya. Hiyo kwa. Hii mara kwa 1990. ini ndakapinda 1990 uya mukuru Hii mara pinda boli. ndakapinda 2009 pachigara awasiyonera 2009. Aidara boli. ndoita ndongo mushauri Awasi wa nani? mena Awasi niyo wa kapinda nani? Awasi wa nani? ndo akatanga ndiwa nani ndiyo ukasakaro ndo akanisire 2009 wasiywa kwapinda Hii mara kwa nani? ini ndakapera sabu kana ile wacha ndikuziva plus andinopiwa pasi I'm sorry. takagara kumushaveve 1982 tichipapiwa pari pasamu then in 1990 ndakabva kumusha avakazopiwa 90 but shamwari yangu yazonditsvaga last year shamwari chichi ndikaenda kumusha ikoko betaitambira bhora nepane dombo nechigoronga cheche she's avapinda mumwedzi 50 meters kundoberaitambira bhora goronga ichi tikadyara koni tikanwa akadzimba kumusoro 2009 anditi sabhuku akazovapanda tianungabva kuti ndichanoziva sabhuku achipa munhu nzvimbo anotsvaga neighbor orati ana machi maboundaries incase panyaya dzakadai because dzitotambura dzitopera kuya muno I was not supposed to be enchimira nyaya dzakatoitika kudhara but sabhuku anofanira kungorongeka zoti kuipanani some border zvaapaotangirawo kuzotoenda mberi zvinokonzeresa hepse ndinokufa kunoita vanhu nenawe mafounders kana mutauni changu zvirimo 1 meter 1 meter yapedza
ndakapiwa 99 uyo akapiwa 99 handina kupiwa panzvimbo yabindeso munhu wabini aizvudza so tokanaita inani kwawadzimba bini vachana kusvika paine no it's okay asi ndakapiwa 99 wachanoda it's okay muse Wednesday manext door anofana kunge aripo sabhuku aripo vanhu vese vanozere zvinzvimbo iwaripo aripo then tova yega tokonkuda saka ti Wednesday nguwai nguwai saka tino kunge muri panzvimbo ipapo nesi Yeah, that's